uya upindure nhau yako yekurwisana nemunhu iwe usina kupfeka. Stochi, uya upindure nhau yako yekurwisana nemunhu iwe usina kupfeka. Nawe yote kwamile ndari nemagugu aita basa secretary sabu tipireti pamusoreza kamira nhau iyi mamiriro yakaita ndeyekuti ndakaita yekunzwa inini, asi munhu akaitirwa izvi arimo mudare muno ndiangakwanise kutsanangura mafambiro azvakaita. makanzwa kuti kudi chimboti paimanzwiro ini ndakaita zvokunzwa kuti ndakanzwa kutuka pamusha wavakaridza, ndanzwa kutuka nokurwisana. Munhu akaenda ikoko akasvika akarwiswa nomunhu asina kupfeka. Iye ndiye akazonditaurira kuti ndakarwiswa nomunhu asina kupfeka, akangobuda mumba asina kupfeka, akandirwisa, akandiruma pazamu. Aruma pazamu, zamu iroro rakazoora kusvika inini ndakazokunda kuvati nini rapisanai, vakazosvika pakuzonomhangarirana kumapurisa, yakaenda kukoti, yakambotaurwa nyaya yacho. Funga ndo maziviri andinoita. tichazobvunza hedu kana uyo airamba bami nauyo unoti kudi kwete mama ishi handisi kuzivawo, ndikutotanga kutozivizivawo ipopa kuti ndakabuda mumba ndisina kupfeka. Wandainetsana akasvika ndisekuru ndiri pamba pangu nomudzimai yangu nenguva dza 8 o'clock manheru. Ndainetsana kamwana kangu akangosvika bhati ndandatopinda mumba ndarara bhati mushedzi aite se auye. Zikazi muzukuru ndoda kuti wajairira kunetsa muzukuru wangu panaka, saka ndiramba kudisciplina. Pane nguva ndikada kuti ndibvunzitsitse ndabatiwa pahuro kundichishedzera kuti kuno kuvana nomadzimai kuti vachikwanisa kubata havachakwanisa kubata semunhu angabva kudoro akadhakwa. Ndobva vandibata pahuro pandikazongokwanisa kuvarumawo parutiva. muri kuti matsanangura tasabhuka handiwo sabhuku vari kuti vane mumwe munhu akaona zvinhu ane nyaya yakanyatsokoza ari kwe Aripo. nawe pajutoni iwewe ukaruma izvo zvokuzvitenda zvauri kuramba ivo ndozvokubuda usina kusimira Nokuti pakangu pane vana vasikana mwari form 3 mwari Nyangaro baba kaseti. iraiva akachiripo maita baba tida kuti mupe upo wakajeka handiteka pana wemurume wemazira amunoita uri sabhuku ati imimi ndimunonyatsoziva chaitomuhambira zvakaita tipiretidzo chokwadi ndakasvika pamusoro chokwadi ndakasvika pamba pavo baba muzukuru wangu, saka vainge vanokarangana nemudzimai, saka ndakasvika ida kuti inini ndivabatsire pakukarangana kwavo. Baba ava vanozoda kumira kuti vazive kuti ndauya kuzovanunura, vakangobuda mumba vakatotanga kundirwisa. Baba ivova wandirwisa, ndikati aiwa ina ndakuya kuti tizorwisana, asi ndauya kuzobata chii zvamuri kuita. Vakaendera mberi kusvika wazondiruma kupfeka hongu wangu asina kupfeka. Patoda kuti mududze ipapo kuti wangu asina kupfeka. Wanga wasina. Akaitika chiitiko ichi. Ichokwadi. Ani muri kuzvinzwa? Kwete. Ndiwo here vakapenya? Ndiwo. Ndiwo vakazokutakanutsa? Kwete akatakanutsa hapo naye. Ndiwo ndakaruma. Ndiwo makaruma. Mapenya ndii. Right, musitezi muri kuzviziva ndii. Asi nyaya yekupfeka ndii hamuda kuramba ndii. Kwete ishandi namumbenge right makorokota tifambe tinzi ndanisinambo ndikatopfeka ndikatobuda mumba ndakapfeka ndakatoenda kutomutswa vanzi ivo ndo vakati mumutse yavo aite se auye kuno. Saka nguva ndikandati ndibude ndiende mukicheni manga vari ndopanguva yakandibata pahuro vakati muzukuru wajairira pandikada kuti iyo nyaya tanga tainzwa kudhara tainzwa tikupinda panhau yekuti wakanga usina kupfeka handiseka kana munhu asina kupfeka anenge akashama chimiri yamakorokota wakubvunzei right anoite kubvunza makorokota andinozviziva kuti mhosva imedzewe somusoro sadzi muri kutenda kuti vakaroma baba havaziviwo here vangaaaa ndiova dzanga dziri nguvai dziri 8 o'clock dzemanheru kuti vanhu vakavatorana vatorana saka zvikurudza kuti baba ava zvavari kutaura ndizvo ka
kwete baba. Kwete handingambodaro vana vasikana vanga varipo enda chikuru changu handisati ndambobudawo ndisina kupfeka padza. Asi kuti mashoko inyaya iyi yandakatobva nayo kupolisi apa mashoko yako nda kuti mari tatiri pamba pangu tatiri panze uyo akasvika uko takanutsa akasvika kunobata ini ndobva ndidira mumba ndobva abata ndobva asundidzira kuti mudharaita ese endai ndobva zvangoperawo zvakaita zvakadaro kusvika takurapisana nyaya yedu kuchipatara kusvika vaenda kupolisi ndikaenda kupolisi ndakabhadhara ikoko. Baba nyaya yedu iri pakupfeka nondo pairana pakashandwa nepolisi akusude kwatiri kosokuziva kwenyu baba vavanorwara nenjere kwete ndakaona kunge kushanda kwokudhamba chete kwanga kuripo. Aiwa ivi saka vaakusitaura mimi baba munhu akauya kunobata nyaya yenyu ari kubhindura sei maita kuti asauye kuzokupupurira inyaya ngoto handina yatime ndangosiya vadiko vakatorara vari kutorwara. akauya munhu uyu vakaonana here nababa? Vakauya munhu vakaonana vese vakanga vari panzvimbo zvokuti akafonerwa munotopupura anopupura kuti imi makanga makapfeka ichokwadi kuti nhamba dzakahina Ini munomwa here doro mungudoro munoziva here kuti mambotaura kuti ndairwisana nemadzimai akangouyawo somunhu ndakatadza kushedzera somunhu andakadhambawo ndati mwana ndowandainetsana naye. imi munorara makapfeka aiwa panguva yakandimutsa ndakanhingirika ndakavakativaita uri kuona here makangobvuma chitoti hanga riri bembera nokuti ndakaita akadhara so nyaya yakuramba kuchitenderedza madzishe so unoona kuti kubvuma mhosva so orerutsiwa pamusoro ichaipapoka handisi kukaziva wakaita kudzinyiriwa pakuona zvinhu zvese mukubvuma pakushama apa chete ndo pamukuramba chitema ima musuzoona kuti mhosva itoripo here kana mukaramba zvinhu zvese sika mhosva iripo kapese pakuruma kwesa aiwa mhosva kana kushama pamwe kuripo futi apa ndo pamukuramba chete ndanda kupedza kutozvinunurawo kuti pakuruma kwandikazoita ndanda kutozvinunurawo aiwa uchenjeri chete because muda kuti avo ndovanga akadhakwa imamusiri regai tinogona kuramba chingopedza nguva rikandimboziva kuti chakasaka kuti muzoruma muri moyo pazamu mhosva change iriye yamaita murumira yange iriye pamusoro izvi chakaitika ndechekuti ini ndainge ndiri pamba mwanasikana wangu ari grade 7 ndiye ndakapiwa mari nemwana wandi kutaura ari kubhindurawo akandipa dhora akati nobara unai makangogara apa tenga usikadhomite muno saka iye pakauya amai vake akabva ati mama baba apiwa $10 nani nabhuti mama achienda kuchiti kweme ndipe $10 yedu danotenga sipo ndikati aiwa ini haisi $10 andapiwa mwana webva achipupurira kuti aidhora randaita randavapa kusvikira mwana webva ndikada kuti unai amacho tingagonopesana nomusaka womwana webheta ndiite se ndimurove amachika kuti aiwa musaidaro mwana wangu aiwa musadaro mwana wangu apa sekuru ando pavakanza noise vakati nofunga kuri kurwiri ndobva vauya shuwa ina ndatomumba ndatorara saka pandikamuka ndobva pavakatendai mumutsa auye ndobva ndikapfeka hembe dzangu ndapfeka hembe dzangu ndobva ndabuda pandikangoti mukicheni imo tikati muzukuru wajairira ndoda kudisipirina ndakatwa pahuru saka pandikada kuti ndishedzere ndatadzira kushedzera. Tinoda kumboziva kama uripo imimi sekuru nemuzukuru wenyu wakamira sei? Akaroora mwana watete wangu. Ari mune? Mwana watete wangu wacho ndisingazivi kuti wauya vese nemudzimai wake. mudzimai wenyu hamuoni yabati zvinhu zviri pachena regai titi murume wekutadza zvake kuda kubuda pachena inyaya yekuti anga akadhakwa uyo achaziva zvakanyatsoitika inyaya yekuti anga akakorewa ndo zviripo ndaona nge baba kasunga rogo panangada kutaura nyaya iripo ndekuti murume anga akadhakwa asi kubuda asina kusimira zvizvo akabuda asi anga akakorewa akorewa munhu dzimwe nguva achatoziva zvokutiita nekuti anenge akadhakwa ndo zvakaitika chete
makabuda kusina kusimira nenyaya yekuti vamakadhakwa inyaya yekukorewa pamunezvinoita munomwa kaini mungodoro nemamasikadi naye masikadi akore mumwe mwana ane hana nheta kamwa super one chayanokorewa anotokora masikadi wani saka murume ada kupedzera zvake dare nguva anga akadhakwa haachaziva zvakaitika but unhu wati ude zviri kunzwika inyakati pasi pamera zizvo ndozvodambudzi imwe chete chete yaunza pamama usazvipamidza kuti zvakaita izvo hatizvide hatitendere zvinhu zvakaita saizvozvo mafunafuna hatitendere hatiti ndonzi mafunafuna iwa hatitendere zvakafana nekare kare moto weziya wabude mumba munomboziva izvozvo moto chaiwo chaiwedza wabude mumba mwanzi wabuda wakabata moto usiku saka izvozvo izvo mafunafuna hazvitendere apo ndikune vana vava kutaura vanasikana vaizotarisa pai akada kuti unhu iwo usazouziva ndingodambudzi imwe chete usazozvipamidza zvondinetsa ishe kuti ine chimiro ichocho zvazvakaita ini ndandine chikumbiro chokuti vana ava vemuvhireji mangu vagone kugara muno zvakanaka noizi iri kuwanda kuti dai mudzimai wacho anga auya pano ndandine chikumbiro chokuti dai magona kuvatsiudza noizi yaita shoma kurwisana kutuka kwaita kushoma muvhireji pavana vangu ivana adzimai acho vanomwa futi here but vatori mudambudzi kuna baba vatori aiwa ivo amai ndo vakatonyanya ndovari pamberi baba aona zvanhasi ndatoda mbudzi imwe chete chete ndea ndiri kuda iyoyo inoyari nembudzi iyoyo mungandipo zvemwedzi next kote ndirikodini pano swa 8 ndinoita muswa 8 mbudzi iwe pano 8 August mbudzi imwe chete ndea ndiringoda asi munoita unhu hwakanaka mogasa zvakanaka nani nasabhuku wenu chienda paukumbire rugere kuna sabhuku panhasi ndiri mwana wenyu handichakorewa kuti nemasupa aya nemasikadi aya sabhuku ngatigarisane ndikukumbirawo kuti ngatigarisane zvakanaka kana pana chainenge ndadza munondidaidza mwanangu yakuno mundionesa tisati tasvika kwese kuno zvakutaiwa zvazodai hatizoita musha sabhuku aiwa ndatenda mwanangu kutaura kwako ndiri kubvunzwa mwanangu but chengetwa kuti ndikakushedza ine munouyawo muregerere sabhuku ariri aiwa ndinotenda batsirai mhuri kana kutaura kwako kuri pechokwadi adidika ndatenda sabhuku unosaina baba sisumukai pari zvino ndikapesa yandiri kutora iyoyi inhanganya panyaya dzanhasi saka Wonderful, wonderful,